Welcome to Tfafers TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Queen Tatelicious vodedzera kuti Mai Titi avambofa vakaita murume. Ndakagera bvudzi ndikaita mhiko inini. E, munongoziva Queen Tatelicious vakambogera vanetsana naMai Titi. Feli watowatanga. Your suffering is still loading. Iwe kuita murume iwewe, iwe ndichigiya ndakagera bvudzi ndikaunganidza varoyi vese vepapeji, takaita mhiko, takanoicherera pasi peguva. Wati wadi richadonha beche, chingonyepera vanhu. Akarorwa 2 years, rorwa nemurume wemunhu. Ngakuti UK ZANU PF yaunoda kutemba nayo kuno kunze ndisinotonga bebilia kata frinkatsuka degedege. Hausati watanga, rinopadonha chete beche iroro. What you chacha chamulenge watwadi nokwata. I'm sure guys mazvinzwira mega zvekutaurwa naQueen Tatelicious vomwe nyika. Vakambonetsana mumwe mukore naMaititi, vakagera bvudzi ravo vachiti iwewe ndiri kukuitira mhiko, saka ndosekera vadzoka vachitaura kudai, of which kana matarisa Maititi machemero angu achiita, handingavasori because vari kutukwa nevanhu vakawanda ivo vari one. Ukatarisa Queen Tatelicious, kuna Keti Masomera, kuna Patricia Jeki, the list goes on. Vakawanda vanhu vari kutuka Maititi ivo vari one, saka ei pakatoipa. Maititi vari under pressure, tinotongovanzwirawo tsitsi. Let's hope vacharecover pane zvakadai. So thank you so much, don't forget to subscribe.